Mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandinoda kuti, ndinawo maphotos ari kutrenda, ndinoda kuti ndisvitse kwamuri emacelebrities. Inzwai, channel yedu ka tinobata zvakawanda, zvakawandisa zvakawandisa, kusanganisira nenews dzemacelebrities emuZimbabwe kunyanya. So ndine maphotos emacelebrities andinoda kuti ndikuratidzei. So chiteera, kana uri munyowani usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chizuri kudii, zuri kudii kwamuri, vazukuru vasekuru Saint, the only Zimbabwean uncle? Anditi hakuna umwe futi Zimbabwean uncle kunze kwangu. So chiteerai, ndine maphotos andoda kuratidzai ababa namai Manjalima. Ehe, baba namai Manjalima avo vanozivikanwa zvakanyanya kunzi baba namai Nga. Ehe, Kapfupi. Ndo maphotos amuri kuona, iro rimwe rachona. Aiwa, vakachena vaviri ava, vakachena. And maphotos, do you know maphotos, they tell a story? Anditi maphotos anotaura nyaya? So maphotos awa anotori nezvaari kutotaura. Kune vanhu vanoziva chaizvo chaizvo zvemapics vanotokudza kutoti ari kucommunicata. Ehe, so inzwai kavazukuru, ava vaviri vane nguva chiti entertaina maZimbabweans. Asi zvinhu zvinongorwadza zvazvona kuti zvoni entertainment industry yeZimbabwe hainatsobhadhara sezvainofanira ichiita chaizvo chaizvo. Kutoti ukada kuita zvatiri kuita izvi usina zvimwe zvauri kuita, unofa nenzara, unofa nenzara. Unofanira kutongozviita izvi zviri zvekungotiwo ndine passion nekutongonakirwa nazvo, noti kuti zvoni ufeede mhuri, because unofa nenzara. So Kapfupiwo ane bhizinesi rake, vazukuru, randoda kuti mumusapote nekumutsigira. Nditailor vaka design, he is a designed tailor, handiti? Yeah, he is a design tailor. Vanoita zvefashion and designing, handiti? So vabate baba ngamuchivapa basa rekuti chingoimaginawo wakapfekawo kabhachi kana kuti kashirt, katrouse, kaskirt, kadress kakasonwa nakapfupi. Zvinodadisa, handiti? Ehe, kaneone uchitofamba uchitoudza vanhu kuti ndakasonderwa nani? Akapfupi. Ehe, so ndo vandango ndingouya nawo maphotos ano, matrending photos of the day, ndo ari kutrenda pazuva ranhasi, anga achitrenda atati kuratidzei. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti chi much love.